Vatariri nevateereri vepaCitizens Voice Network tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa cheBig Talk. Nhasi tiri muguta reHarare mustreet, tiri kutaura nemamotorists tinzwewo pfungwa dzawo pamusaka pemutemo waakuuya uyu weBroadcasting Services Amendment Bill unenge waakutarisira kuti munhu wese ane motikari atange atenga mutero weZBC radio asati atenga mutero wake wezinara neinsurance. Toda kunzwawo pfungwa dzemamotorists, toda kunzwawo pfungwa dzenyu kuti munotiwo chii pamusaka pemutemo uyu. Munoona sei mutemo uyu? Aiwa awiti. Because handi munhu wese anoteera ZBC. Ko vamwe mamwe mastations aya. Wana Capital nemamwe akawanda wana Diamond kune Nyangani. Iwo wanowana kupi mari yavo. Wanowana kupi mari iwe. Kana mchiti mari yemutero ngaiende kuZBC chete. Ko vamwe ava mamwe mastations aya munoaita sei? Do you share equally amongst mamwe mastations aya? Saka zvoitwa sei? Zvoitwa sei? Kana mchiti you share equally pama radio stations ese are legally operating in Zimbabwe, then that's good. Tinotenga. Ndada kunzwa recommendation tinotenga. You must share equally. Kwete kuti ZBC chete kudi. Okay. Because pana umwe wari kuti antere ZBC. Imwe munoteerera kaipi? Toteera Nyangani yekumusha kwedu. Ndenge chida kunzwa zviri kuitika kumusha. Kwete wana ZBC kazhinji kacho politics ndo dzinowanzwa ipapo. Imwe mudzifarire. Hatisi politician. Politics for the politicians. Hatidi politics. Toda kuzvinodhivha zvinovaka nyika. Saka kana mchiti you share equally pama radio stations ese, then that's fair. That's fair enough. Not for you, for ZBC only. No. Right, thank you. Kune vamwe vanhu vasingatendi maradios, vane zvitendero machechi asingatoiti zvemaradio, but he drives a car. So the next thing they are forced to kuita Jehovah's Witness, some of them they don't listen. Pane mazha vana vasingatiteereri radio, ma-TVs havatoiti mudzimba dzavo. Brother William vanoteerera radio yekuchechi kwavo chete, zvimwe zvese vangasingaiti. So at the end of the day akumanikidzirwa kuti ateerere radio yaasingatomboiti. Chero mota make hatodi kuti mueme radio arimubona. Saka zvikaseparatwa zvoita kuti zvive nani. Ndikandiri hangu irobari. Asi vanofoswa vafana ndokumanikidza kuti ita funeral police zvinoite. Ita funeral police iwewe. Because ukafa uchanetsa hama dzako. But uri kuti maybe mune muchiaccessa maservices avo paradio mota. Saka bhadharai. Instead yekumanikidzana kuti for everyone, because kune mota isina radio tinonzwisana tubvumai. Anga mota isina radio iriko. Ko mota isina radio munodi. Dabhadhara simotenga ina radio. Zvava nekuda kupa example yemota iri pamberi pangu itorina radio. Zvandotoziva haina radio. Kuti mautomumanikidza futi munhu kuti iwo vototenga radio yako iwo. How do you know now that motor in radio license? So the issue is, I think it's something that let's separate the things. Let's separate the items. Radio license tengo payoega, then is another license tengo parorega. But vari kuti hamuzobhadhari ZBC yacho pazvaparadzaniswa. Vari kuti hamuzobhadhari munozorega kubhadhara mungobhadhara zinara yoga. Aiwa, kana sina kubhadhara license then you can now makunchinbata manje ndobhadhara license. Mutemo unoti omei. Poinda wakaoma because radio yadzongwa dzedu dzadzirire ZBC yacho. Radio yaita sei? Haibate ZBC. Kose itaika kuti ibate. Ndotsvaka mari yekutenga kuti ibate chiri ichi. Ndongosiya kuStar FM ikoko. Kana kusina hapana ndoridzo maflash. Saka toita sei nemutemo? Unoda kuti igadziriswe. ZBC ngaitengwe iri yoga. Zinara yotengwa insurance yotengwa zvete zvega. But vari kuti hamuzotenge kaimimi zvikaparadzaniswa. Izvozvo. Bozi ngaitanga kugadzira kuti zvese zvibate kamwe chete. Zviringaita Star FM. Kuti ukangopuwa radio nyamba vakabva kunze iringosvika chibata Star FM. Asi kana radio dzikabata mutemo wacho unenge uri right. Inenge uri right topatara. Kwete kuti zviri zvakaita sei?
zvakushanda kawanda nenge zvakushanda saka nyaya yenyingo rekuti hamusi kuaccessa okay because hatisika accessa radio yedu iyo takaivhura apa inobata Star FM ichingobva kupata STM zvatopera ndauchitenga kaya kamoti kanzika chi kuti ndiisira kuti ibate mastation yese ngawagadzira kuti ingoito zvichiita Star FM $30 I think yakawanda $30 maida kuti ite mari kana kaita $10 or $5 everyone will pay because inenge iri mari yekuti munhu anongobhadhara hazonetseki nekubhadhara but if mari ikange iri kuba 30 uko mari iri kunetsa haisi kutenderera munyika but utoona mutemo iwa kutozosainiwa manje then I mean kana vasaina or else itai measures like DSTV inoti izvoni kana usina kusubscriber you don't listen let it be something chekuti munhu anosubscribe ndobva atenga kana ndisingadi kunzwa radio yenyu handisubscribe ndingofamba nemota yangu yakanyarara kamwe kakapa chonaka unenge kausina titi imimi mutemo wenyu makati whether unayo kana una nditi as long une mota as long you ne mota because pamwe kapachona unenge ka ustori nani kini yako aukwanise autombonzerana Star FM then munhu akadaro ndopa munozomuti abudise mari vari kuti ZBC kwete Star FM izvo zvani but saka zvoitwa sei think pamwe havo uripo zvavo mutemo ngoti vanhu zvavo vagara kari kungonzwa ndo vanhu vanoita sei vanongobvisa kana munhu asinawo nhikirini yake asina radio yake abvise saka nini nangu kwandiri ndo muonero wangu uneka kudzvinyirira mukati because maredio mazhinji haabate ZBC saka techibhadharira chii gadzira ikaibata plus inonyanyodhura ZBC yacho dai vaita kana $5 at least zviri nani it can be affordable munhu wese anotenga but kana ichidhura manje munhu wese anenge akuda kungoito zvingoita akwanise kurarama saka recommendation indechi aiwa ngavangotsva zviripo zvinhu zvatinokwanisa kungoita izvo zvagara zviripo vasamanikidzira vanhu kutenga mutero weredio mutungamiriri wenyika kana ataura tingarambe toita izvozvo zvavataura handiti